Pane picture rutendera pa social media. Aiwa tichiona kuti vakomana vachizojamuka manje. Vanotora picture Idi Mnangagwa. Aiwa vobva varizadza blood ropa. Amene kuti vari kuplana kuti kudii. Sana pena mashoko anomuda nyogwa ne picture iri rutendera pa handle nyaya X kuti bwa subscribe or like on the bell icon. Vanoposta this picture muri kuona iro rakanzi Sadc Summit August 2024 staying on Sadc. Vanouya voposta picture ira muri kuona rakanzi roll out the red carpet. Amene kuti vari kuplana kuda kuita sei. Vanyora vachiti let us roll out ubva the red carpet. Vanonyora ne red. Red is a symbol of blood. Saka muri kuona rakasplitiwa apo. Vanoisa picture remutungamiri wenyika voti Sadc Summit staying on Sadc. Amene kuti vari kuplana kuda kuita sei. Saka muri kuona kuti nyika yeZimbabwe kune a crackdown. People vari kuplana maprotest, vari kuda kuausta, vada kuremova mutungamiri wenyika vachiti aiwa we must report kuti aiwa Sadc nemadelegates ayo bloku rayo nemahead of states arimo muthis block they must know kuti aiwa munyika yeZimbabwe aiwa mune mahuman rights violations. Pakaitwa maflood elections ngore rapfuura, vanhu vari kuda kutojamba, vada kunochemera, vada kunoisa macomplaints avo pathe block. Tudze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinai comment section medu, so no subscribe or like, and turn on the bell icon.